andika office ari pasi pasiwo so ndikuti imimi andika truku dai official kuti ari pamusoro penyanga CEO wacho anonzi constituency election officer katomurambira kuhekpa ndera yakamurambira amatwena entsuku yakwana kurambira futi imimi zvamuri kuita zviri illegal amungonhongi munhu from nowhere vanofokasa pavanenge vari kumaparties kuti handi tinovhota because this number iri kupi number yacho yatinofona tipi number yacho iri kufonwa the popular number yanetsa muconstituency muno iri kufonwa ndeipi number yacho na but imini ndimi kuzofona toda kuti vanhu vedu vangofona wavaconfirm kuti vari muhere mubvr give us the number. We have people who attend away panapa vane maslips. We have people who attend away vane status 65 hash but havanongopiwa number iri kupiwa vanhu vakaita sei what criteria tokumbirwa number vakanyora vane status vacho vakazva kuti voters officer tokumbirwa number number here presiding officer munadzo you can't give why ane munhu wanoda kupa ane slip panze asina kuwana zita rake muvoters but ane slip yake so who are you giving saka muri kupani presiding officer because we shouldn't be fighting even to not pay number mvunzo wangu imepapini vakanga muno mungavadzorera kumba vanga vadaila star 265 hash mungawana vari muvoters pasystem andika mungavadzora kwanga record makadii makavaadvisa kuti aiwa 49 bvr kids tasangana na constituency election officer kuhekpa tafona nomwe nezuro background iripo nezuro nezuro